vaMnangagwa vabvisiwa according to the constitution. Handiti vanoda kuisa vaChiwenga ndo vachapinda pachigaro. But here is my query manje. Handiti zviri kunzika tikabvisa vaMnangagwa pachigaro, tichavabata nemhosva dzavakaita nevakavakomberedza vari kuita mhosva. Handiti mhosva dzakaparwa, handiti mhosva dzakaparwa kare kwete dzichaparwa, kureva kuti zvinhu zvavakatoita kare. Saka vese vachabata vachavaisa mujeri kana kuti vachavaita sei, hamhinu zvavachavaita sematauriro azviri kuitwa. Handiti ka saka inini kana vageza vari kudivi revanhu, zvichizikanwa kuti zveshuwa shuwa vanhu vari kudivi revanhu, vanofanira kuita zvido zvinodiwa nevanhu. Zvido zvevanhu ndozvavanoita. Ivo vanozviziva vageza, vakazvitaura kuti results a2023 akabirirwa. Zvakataurwa vakazvibudira pachena vakati results avo akadii, akabirirwa. Saka kana results akabirirwa, kureva kuti mutungamiriri aripo izvezvi akaita chigindaguriya kuti apinde ipapo. Saka zvinongoreva nezvekuti imhosva yaakatoita because akambonyikidza marights evanhu. Kureva kuti in the same constitution vari kutaura kuti Ningi anofanira kudai nekuti Ningi abva, president akabva, vice president anotonga. In that same constitution inotaura kuti hakuna munhu anofanira kumbonyikidzwa marights ake. Munhu wese ane marights ake. Saka isusu marights edu semacitizen ndeyekuti zvatinenge tataura ndozvatoda kuti zvirespectwe. Kureva kuti tiri kudzoka panhau ya2023 ndo yatiri kungodzoka, ndo yatinongoshandisa mutemo wa2023. Even the COM report rakanyorwa neSADC kuti izvezvi ritoriko nanhasi richiriko kuti results anga asiri free and fair. Those were not free and fair elections dzakaitwa. Saka zvinongobuda pachena zvega kuti pakaitwa kumbunyikidzwa kwevanhu. Saka izvo ndo zvinozotanga kugadziriswa izvozvo kana tizotevedzera imwe constitution, because mitemo inodyanana ndozvandoziva inini. Nerimwe kutaura chero kumapurisa vanozvitaura kuti mitemo inodyanana. Ndosvika vachizovhura bhuku rariya, ndosvika muchiona maloya achivhura bhuku rariya. Uyu loya anenge achitovhurawo bhuku iroro achitodhifenda munhu ane nyaya, uyo achidhifenda. Saka imimi kana muri kudhifenda muchiti toda kudhifenda Chiwenga nekuti vakazopoizena vakazodai vakazodii, asi munhu the same person iye vamuda kubvisa ndiye akaisa vaChiwenga paposition yavari iyoyo yevice president. Saka what are we saying in general? Hapana zvatiri kutaura, hapana kwatiri kuenda. Saka isusu tiri kuchema kuti dai kana muchinge maita zvinhu zvenyu mukabudirira, basa ramuri kuita rakanaka, basa ramuri kuita rinokudzwa, ende tinozvitenda kuti zvamuri kuita zvakanaka, nekuti munhu wese including inini tinotodawo kuona change munyika medu nekuti tatotambudzika izvezvi takatogara. Tingadai tisingatotauri zviti paWhatsApp tiri pamabasa izvezvi. Hani munozviona chitatu izvezvi, asi tingadai tisina kutombogara zvatakaita izvi. Tingadai titori kumabasawo sevamwe vanenge vari kunyika dzavo. Asi onai izvezvi takangogara senyika, hapana kwatiri kuenda. Saka izvozvo zvinoti pagara ndiipi yekuti kana vaChiwenga vakapinda vachazonyatsogadzirisa chaizvo vabvisa constitution, because chero vaMnangagwa vacho takavapa mukana tikati zvishuwa munhu ashanduka akadai. Alright, according to the constitution imi makati constitution yakanyorwa ichinzi kana president achinge abviswa kana akafa kana kuti akadii kana akapandika aita something chinenge chamuwana asisina power rekuti ari paposition iyoyo yebupresident, panopinda vice president. Panoda kubvunza kuti Mnangagwa by that time was he a president, a vice president? He was not. Anga atodzingwa because anopa simba vice president ka ndipresident. Saka president wacho ndiye akamudzinga basa akati bha handichakudi. Saka why is it that imimi makazomutora mukamuisa mukamudzosa munyika imimi yanga asisiri vice president? Because that time this vice president wataiziva ndimupoko isusu kuti zvenyu zvamunenge muchitaura ndiye akanga asara ipapo. Hakuna umwe president vice president wataiziva kunze kwaMupoko. Saka iye makazomutorerei nekuti makanga maona kuti kureva kuti you have the power to do such.
kuti hazvisingaiti nekuti imi makatoona kuti zvakaonekwa kuti vanhu vakasympathiza naye, vanhu vaita sekuti vava kusaidi kwake nekuti vasympathiza nekuti havachadi mudhara tikatrasta munhu tikaisa imi makatomutrastawo nemiwo mukatodzoka mukati sorry takatoita mistake move, but imi kana toti maiva neplan dzekuti zvichanaka zvichaita zvakanaka handiti kureva kuti makatoinvesta trust yenyu maari mukatomupa nyika mukampa mapauzi ese handiti ka kureva kuti the same mistake yamakaita ndo futi mistake yamuri kuda kuzongoita. Mouya futi moti sorry takazodai, imi munofunga sekuti vanhu kusabuda kwavakaita kuti havadi here kana kuti vanotya stereki. Vanotoda kubuda vanhu but vari kutotya kuti zvamukatiita paya ndo zvichangoitika futi. Saka isusu ndiri kuti ngapaongororwe paonekwe kuti munhu akahwina maelection ndiani first, because iyo nyaya haisati yapera kai. Nyaya yakangotsikwa-tsikwa yakahenga mudenga izvizvi, nyaya yesiyo muripoti makambozvinzwa ichitaurwa, haisi kutaurwa nezvayo. But takazviona worldwide zvakasvika kumativi mana enyika, vanhu vese hapana asingazivi kuti mari dzavo anga asiri free and fair. Saka go in the office handiti yeZEC mondoona kuti zvakaitwa zvechokwadi here. Kana zvisina kuitwa zvechokwadi then justice will be brought on table, zvoiswa patable tonyatsoona kuti zvishuwa vanhu havari pachokwadi nekuti vanoda kuti vanhu vaite sei, vanoda kuti nyika inake zveshuwa uye vari kuda kuita zvido zvevanhu, nekuti zvido zvevanhu ndezvekuti vanhu vakavhota muna 2023 nangaka vakadliwa, ndozviri pachena izvozvo zvatoziva izvo. Saka imimi zvamunoda kutiudza kuti tidazodai toda kuzoisa vachiwenga apa iZANU-PF muri kutaura kuti ZANU-PF yacho. Saka zvinhu zvacho hakuna kwatiri tichimboenda, ngatiitei zvinhu zviri proper, zvinhu zvinodiwa nevanhu, nokuti isusu tine reference yezvakaitwa naChamisa zvakaitwa naMorgan Tsvangirai muno paakapinda paprime minister. Tine reference isusu takamaona mahyusa akauya nekuda kwekuti prime minister Tsvangirai akapinda, anga asina mahyusa muno, akazongopinda nguva iyoyo chete, ende zvinhu zvakatombonaka that time. Aya makoronyera aripo andobva auya wondonga futi kureva kuti imimi where were you nguva dzose idzi 37 years, where were you? Makazoziva imimi kuti Mugabe igoronyera nekuda kwekuti anga akudavisa mukadzi wake, ndizvo pamakazotanga kuchangamuka. Kupesa apa anga asingabiyere. Izvezvi makutanga kuchiti changamu nekuti makuona kuti takuvharirwa panze manje, munhu akagwa kudavisa vana vake, mhuri yake, ndo pamakuda kuti changamu. Saka ingori game yekuti imimi muri kuziva kuti kana munhu watitaisa apa akatirasa tofanirwa kumupandukira. Inyaya yekupandukirana kwenyu, kwete zvekuti kwa muri kuda kuita zvido zvevanhu. Izvozvo is a no. It's a no. Because hakuna munhu anomboda kuramba achigara kunze kwenyika uko. Totoda zvisingaiti kugara munyika yedu. Takasununguka ende pasina anombotya kuti ataura kuti zvakati, hapana anombotya, ari free kutaura zvaanoda sezvinongoitwa kune dzimwe nyika. Munomu tine peace ende we maintain that peace. Ticharamba tiinayo peace is stereki nekuti tiri vanhu vane hunhu, tinoziva kwatakabva, tiri vanhu vakareba. But kana makutimbunyikidzwa kudai munofiira kuti kudii, isi hatidi kumbunyikidzwa, tine marights edu sevanhu veZimbabwe. Iwo mutemo wakaiswa nani wekuti imimi munotaura kuti hanzi president kana adai akadai, kureva kuti makutotora nyika ino kuti dai monarchy kai yatova nayo ikingdom. Zvamuri kutaura haisi nyika kana ikingdom, haina president. Mungade muchitomuti king kwete kuti president, because kana mutaura kuti anosiyira nhingi, that doesn't make sense, because nhingi ari kumuti anosiyirwa haana kuchuzwa nevanhu. Toda munhu akaichuzwa nevanhu ipapo, ane ropafadzo, ndiye munhu ane ropafadzo because akachuzwa nevanhu. Even vanhu vakaita wrong choice yavo, regai vaite wrong choice yavo ivo, nekuti vanhu ndo vari kuzvida. Ipai vanhu mukana Mike izvezvi vanhu iri kuti Chamisa, iri kuti arikudaidzira kuti toda Chamisa nekuti ndiye akahwina maelection, ndozviri kutaura neruzhinji rwezviwani. Saka inini ndo zvandachingotiwo ndo muono wanguwo. Ini handidi, musandikote wrong kana kuti
sekuti ndiri mupanduki kana kuti ase panhau idzi, but ndinotozvida zvazviri kutoitwa izvi ndinotozvida, but chandisingangodi chete ndechekuti shoko rauri kutaura iroro rekuti Chiwenga handirisi kurida. Nekuti Chiwenga ndewe ZANU-PF uye Chiwenga wacho akaiswa naMnangagwa ipapo, saka how are we going to trust him? Isi toziva sekuti akazopiwa poison akazoda, hatina zvotoziva zvizvi, imi ndimi munotozviziva izvezvi kuti akazopiwa, so you don't have to sympathize nekuti munhu azo, because imi ndo game renyu ramunoda kutaura kuti wakazodai akazodii. So hatina evidence nazvo izvi. Evidence hatina ndekuti election akabirwa, izvi ndo zvatoziva kuti maelection akabirwa, ndo evidence. Mukauya muchitiudza izvozvo munoona munhu wese achiti tsamu-tsamu, uya izvezvi muchiti takuda kuisachamisa izvezvi, muone kuti vanhu havazare here mustrito, regardless yekuti masoja aripo akabata futi, vanhu vanouya vanoungana vanopinda masitso. Munhu anotofamba netsoka kubva kubudiriro kupinda mutauni, unotoita 2 days idzodzo achifamba kusvika mutauni aziva kuti zvanaka, nekuti ndo zvaakachuza akaisira X kuita neta izvo zvinongosira kungoudzwa ngano dzisingaitiki muno muZimbabwe macho, nekuti vanhu vanonga vada kungoenda papower kuti vaone kuluta. Kureva kuti muri greed mese, you want this power. Nekuti dai mamusingadi power imimi maisa dai makaresigna imimi kubva kugeneral kuenda pavice president, makazviitirei paChiwenga? Mubvunzo. Dai musingave nechidokwa-dokwa chekuti ndoda power, makataurirei naMnangagwa kuti kana iwe uchimbotongawo nozotonga, sezvazvo zvinotaura kunzi kwai vaChiwenga havana ruchiva nekuda kuenda papower straight. Dai vakaramba zvavari kugeneral kwavo ikoko, vakabvirei kugeneral? Chakaita kuti vabve ikoko chii vakaenda kupolitics, ivo vari munhu anochengeredza peace munyika, anochengeredza kuti vanhu varamba vakabatana. Chinhu ngachingopawo ngomana ichi, muone zvichitofamba, mupei ngomana chete, simple as that. Hapana munhu anombouya akakuuraya nekuti hanzi nekuti kana mazvipira kuti zveshuwa-shuwa makuti because kune munhu anogona kuzvipira kuti izvezvi ndoda kutoassassinata president ndofira hangu nyika yese, nekuti iwe kana wazvipira kuti ndoda kuita zvakati, ukati ndoda kuita mhosva chitoita mhosva, asi unenge uri correct mangwana. Saka kana iri mhosva kuti Chamisa achazoiswa papresident, achagadzirwa papresident, iwe uzvipire kuti ndakutoita mhosva iyoyo nekuti ndo zviri kuda vanhu, kwete nokuti iwe wakuda kushandisa mutemo nekuda kuti nemainterest ako iwe wauri kuda iwe, ndo pauda kushandisa mutemo, but pamwe pese apa hausi kushandisa mutemo. Saka toteedzera zvipi? Because iwe unenge uri kune mainterest ako kazvimusoro mako kuti saka tikadai so tozoda kudai so, because it doesn't make sense kuti mimi muri kungodzosera munhu one year, muri kungodzosera chinhu kuZANU-PF, doesn't make sense. Toda kuti chinhu ichi timbonzwewo mumaoko, because takatomboravira zvakanaka, takatomboravira zvakanaka zvakabva kuMDC kuti Tsvangirai paakatombopinda, Tsvangirai zvinhu zvakatonaka muno tikatofara ari pakuprime minister akuti ari president. Mayusa akauya akataka izvezvi muri ngoshandisa mayusa neZANU-PF izvo zvinotokunakirai wese futi muri ngoshandisa mayusa, makatoitawo mari mukatoshandisa mayusa, mukashandisa mukana, but nguva dzese idzi makati makahwanda kwese uku musina zvamuri kupiwa ende muchingoti pamberi nemazuvanhu mune manga kumushaku, asi izvi muri kufara. Saka munoda zvinhu zvakadini muri kutaura kuti kudii? Kana muchitaura kuti hanzi wazouraya nyika, unoyo waiuraya tiri kuzviona, ipapo good correct, akauraya nyika, ko muda kuisa tinomuda here? Full stop.